so that vanomutevera vaizouya kwaari, vaiuya mukurevesa, vaizofamba shure kwake, vaitevera nemhaka yekuti vari kutevera muponesi. Hakuna chimwe chavaivinga kunze kwesalvation. Saka Jesu akauya ari muchimiro ichocho. No attraction, no physical display. But akauya ari munhu wakaderedzwa wevanhu vose. Akauya ari munhu wepasi-pasi kuvanhu vose. Nguva ipa yakasvika, a chosen generation yatakadzidza kumashure pasirisi yechipiri haina kuziva kuti nguva yakwana. A chosen generation, rudzi rwakasanangurwa, rudzi rwakapiwa masymbols ainongedzera kuuya kwake, rudzi rwakapiwa profesi ainongedzera kuuya kwake, rudzi rwakapiwa zvose zvaita kuti Jesu azivikanwe kuti ava kuuya. Nguva yake yekuuya payakaswedera, rudzi urwu haruna kuzviziva. Tiri kuti kudini, vana vaMwari? Kuuya kwaJesu zvakuri kuswedera, chechi yake nenhengo dzayo neutungamiri hwayo nevose vari mukati mwayo. Tiri kuzviziva here? Tichazviziva here? Tichazviona here kuti nguva yekuuya kwake yaswedera? Zuva rekuuya kwake panyika kekutanga achiberekwa parakasvika, chechi yaivapo mazuva iyayo havana kuzviziva. Hatisi here vamwe vari kukoniwa kuverenga nguva? Nau nguva payakakwana, Jesu achibva Josefa naMary vachifamba vachibva Nazareth vachidzika vakananga to the city of David, Bethlehem. Vaifamba vari voga, guided by angels. Mwari akatotuma vatumwa kuti vafambe vakavagaidha, vakavachengeta, nekuti hakuna mumwe munhu waiziva kuti nguva yaJesu kuna vanhu vanga vari panyika yaswedera kunze kwedenga. And some few individuals vachatidza pamberi. But ruzhinji rudhendo rwose, vakuru vanga vari muchechi yaMwari. Tambotaura pamasirisi ekumashure kuti vakuru vanga vavapo pamazuva ayi vaisekiwa uprista, vaisekiwa urabhai neuscribe neufarisi, vaihusekiwa through bribe, vaihusekiwa through kubirira, vaihusekiwa kuburikidza nekuuraya vanhu. Saka mission payanga yoda kuzadziswa nekuti vari kuita zvinhu zvevanhu, havasi kuita zvinhu zvaMwari. Havana kunzwisisa kuti plani yaMwari yazara. Unogona kunangisa pasipo ukafokasa nezvinhu zvisiriizvo mukati mechechi yaMwari, zvakakukoshera zvawakapindira muchechi yaMwari, pazvinozadzikiswa, pazvinoitwa, iwe hauna chaunoona nekuti wagara hausi muprogram, utori neprogram dzako dzepower. Saka they were focusing on issues to do with power. They made sure that they secured their power. Vaita zvose kuti simba ravo varambe vanaro, tisu vaprista, tisu marabhai. Asi kuti Jesu oda kuberekwa havana kuzviziva. Saka Jesu anofamba, Josefa anofamba naMary vachienda kuBethlehem. Nguva yekuti Jesu aberekwe yasvika, vanoshayirwa nzvimbo yakanaka yekuti vaberekerwe. Vanozongotiwo imomo memhuka, maichengeterwa mhuka, ndiwo mavakasunungukirwa. Izvi zvakaita kuti vakuru vanga vari kuchechi nevese vanga vari kuchechi vasagamuchira muponesi, kuti hakuna muponesi anouya nemhando yakadai. Saka Jesu pavanoberekwa, meseji yekuberekwa kwavo yakabva yanangiswa kurenje. Kunga kune vakomana vaifudza makwai, vaisangoita basa rekufudza makwai chete, vainyengetera, watching and praying, watching and praying, searching the scriptures and praying, praying and praying, vachinamata. Zvatambotaura kumashure, musirisi rekumashure, kuti kune vanhu vose vari serious, vari focused nekuponeswa, Mwari unozvizarurira kwavari. Zvikanzi mutumwa akabva aenda pavafudzi vemakwai usiku vari kurenje, kuya kwaimbofudzira David makwai.
ndobva mutumwa waJehovha asvika achiisa kubwinya kwake ipapo, ndobva pava nekujeka, ndobva vadzidzi varohwa nehana, ndobva vadzidzi vatya zvikuru. Bva mutumwa avarondedzera kuti nyaya yamuri kuverenga nezvayo panapa, nyaya yamuri kutaura nezvayo yekuberekwa kwamuponesi, nguva yacho yatosvika, muponesi waberekwa. Unto you a savior is born this day in the seat of David, and the savior is Christ. Saka vatumwa vasvika nemeseji, vanobva varondedzera vafudzi vemakwai mafambiro avaizoita kuti vanoona muponesi. The most humble people, people of low occupation of no significance, yekufudza makwai. Such type ndo yakaona mutumwa vari kumakwai, vaprista vaiminista vachibata zvinonhuhwira vari mukati mesanctuary panyika, vachitenderera pazvigatiko zvinomwe zvemenje, vachitenderera paThe table of shewbread, vamwe vachipinda in the most holy place muna Shekinah glory. Hakuna akaona mutumwa, mutumwa akaonekwa nevaifudza makwai, nokuti ndiwo vanga vari serious. Zvekuti mune ofisi yemhando yepamusoro muchechi yaMwari musina ukama naMwari, hazviti kuti muponeswe. Jesu anozviratidza kune vanhu vari serious. Saka vakomana vanofamba vane mufaro, denga richifara kuberekwa kwamuponesi. Glory to God, peace on earth, goodwill towards men. Vatumwa vachiimba nekufara, vachipembera kuberekwa kwaJesu. Vanofamba vakomana, vanosvika kwakaberekerwa Jesu, vanomuona. News idzi vanodzudza vanhu vanga vari muguta. Vakuru vechechi vanozinzwa kuti Jesu aberekwa, but vanoti kutanga reni Jesu kuzviratidza kuwafana vari kumakwai ava nesvina dzavanadzo mudondomo, isusu takachena tiri muchechi nemadhikoni nevamwe vose vari muno tisina kuziviswa. Hakuna zvakadero. They did not even bother to go and check in Bethlehem to see if these things were true. Havana kuwana simba rekuita izvozvo. Zvinonzi vatumwa vakomana vanosvika, vanoona muponesi, vanochingamidza muponesi, vanomunamata. Izvi zvamaka the first rejection yaJesu, kurangwa kwaJesu pakuya kwake pekutanga. Hausiwe here, handisini here, tisina kugadzirira kusangana namuponesi. Ere kunotonzi pavaitarisira Jesu, they were expecting a savior who will come as a conqueror, a savior who was going to restore the earthly kingship into the house of Israel. They never expected a savior who was going to redeem them from sin. So they misused Christ. They misquoted Christ. They misplaced Christ. They took him as a conqueror, yet he was a savior. Even now, there are many people around us vari kuisa Kristu panzvimbo isiri yake. Vamaodikana, Jesu muponesi, basa rake ndere kubvisa zvivi. Hamusi kundinzwa. Vamwe Jesu vanomuda kuti vaite nemari. Jesu, the primary reason why Jesus Christ came was to save, kwete kupa vanhu mari. Vanhu vanomuita Jesu wokutsvagisa mabasa, vanomutsvaka kana voda kuwana mabasa, vanowa mari. The primary reason why Jesu akauya yanga isiri yekuti vanhu vawane mabasa. Kana mabasa tingamawana hedu, but the primary reason yanga iri yekubvisa chivi. Vanhu vanomuita Jesu wekutsvakisa vakadzi nevarume vekuroora, zvakanaka, but the primary reason why Jesus Christ came ndeyekubvisa chivi. John paanomuona anoti, behold the Lamb of God which taketh away the sin of the world. Haatitarisai kuna Jesu muite mari, haatitarisai kuna Jesu muite matumbu, haatitarisai kuna Jesu muwane vasikana nevakomana nokuroora. Anotitarisai kuna Jesu nekuti igwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika.
saka the coming of Christ, the first coming of Christ, yanga ine chekuita nekubvisa chivi. Kudzoka kwaJesu kwechipiri kune chekuita nekutora vanhu